vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages matova kumabasa here kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. I am the youngest one in the family. Tiri kugara kunoku ku-UK. Nyaya yandiunza pano ndiri kudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndanga ndichida kuti ndige ndichiudza mukadzi uyo ane murume wake akabva mukushaika. It was last year, but ndiri kutya because vanhu vacho vanoratidza kuti ivowo zvekubata-bata vanozvifarira, nekuenda kun'anga vanozvifarira zvisingaiti. Saka ndinotya kuti maybe vanokwanisa kuzondiitira go back to sender apa ndatovaudza chokwadi. Saka nyaya iripo mukoma yakamira sekudai. So maparents edu vainge vari vanhu vainge vaine mashops akawanda kusanganisira pamachipisa nepazindoga, vainge vaine bhucha zvekare. Baba vangu mukoma vakazobata mishonga yakaipa paya pakaoma ikonomi muZimbabwe. Baba ndopa vakabva vachizoenda kuMozambique. Vakaenda kuMozambique vakatosiya vatotiudza because vakaenda naamai pavakaenda kunopiwa mishonga yekuti mabusinesses avo ange achikwanisa kusimukira because vainge vaine mari dzavo idzo dzavainge vachida kufambira kuti dzinge dzichibuda. Saka nekuda kwekuti ikonomi yainge isisina kumira zvakanaka, vanhu vainge vasingachakwanisi kuti vange vachivapa mari idzo dzavainge vakakweretewa. Vamwe ndeavo vavainge vakasuplya because vaisuplya mahotels zvekare nemamwe mabig supermarkets as well. Saka mari iyoyo mukomanashi yainge isingachabudi. Vakabva vati sezvo ndiine mari dzangu dziri muvanhu ndikufanira kuti ndige ndichidzifambira ndava kuenda kuMozambique. Vainge vakaudzwa kuti kune imwe n'anga iyo yainge iriko kuMozambique yaikwanisa kuzovabatsira. Saka vakabva vachizoenda kuMozambique. Vakaenda naamai. Vakati vaenda kuMozambique vakadzoka vaine coffin mukoma ravainge vainaro. Coffin iri taiti kana wava usiku zviya, kana tava kunorara, amai nababa vaitobuda vobva vachizonotora coffin rainge richigara mugaraji, vobva vachizoriisa mudining sezvinongoitika mukoma kana kuri kunzi panenge paine rufu kuti coffin rinotogadzikwa mudining kana kuti mukitchen. Rainge richitoiswa pamusoro peimwe table votoisa maruva pamusoro, but mukati mecoffin mainge musina kana anything, rotofukidziwa nejira. Asi vaitenga gumbeze each and every day. Amai nababa vaitoenda mutown vonotenga gumbeze iro raizorara rakafukidzwa coffin racho iroro. Then mangwana acho makuseniseni vaibva vachizotora gumbeze riya. Vaiti kana vatora gumbeze then vaibva vachizoripisa. Gumbeze iroro raipiswa makuseniseni zuva risati rabuda, ndipo paraipiswa gumbeze racho iroro. Madota acho vaimatora mukoma. Taizoti kana tava kunwa tea then vaibva vachizotora madota vobva vachizomakanda mumvura yavanenge vachida kuzotiitira tea. Ndo zvavaiita izvozvo amai. Saka vabereki vangu pavakaona kuti zvinhu zvavo zvainge zvava kufamba zvakanaka, amai vachitiudza vanoti ivo vakazodzokera kuMozambique ndopa vakabva vachizonopiwa musoro wemunhu uyo wavaiti vaigara nawo mubedroom mavo. Takavabvunza kuti ko musoro wemunhu hauzonhuwi here? Vakati musoro iwoyo vaipota vachiudira mukaka, sezvo vainge vakaudzwa kuti kana mukaudira mukaka hauzonhuwi.
unongoramba uri fresh. Vaiti hanzi musoro iwoyo vaitopota vachitotaura navo. Baba vangu vakazotanga kupenga, hamene kuti chii chakaitika, asi baba vakazotanga kupenga. Maybe vane hama yavo yakavaitira go back to sender, because amai takavabvunza kuti ko chii chakazokonzeresa kuti baba vange vachizotanga kupenga, asi amai havana kutiudza kuti sei baba vakazotanga kupenga. Vakatiwo havana chavainge vachiziva kuti chii chakakonzeresa. Saka mushure mekunge baba vatanga kupenga, amai ndipo pavakabva vachizoti vainge vava kuda kuti tinge tichibuda munyika, because dzimwe hama dzababa dzainge dzava kungouya nemaprofita, asi zvavaiita vaiti kana vakauya nemaprofita avo vainge vasingapindi mugedhi, vaingoitirwa minamato yavo vakamira panze pegedhi, then vainge vachizokanda nhombo muyadhi. Saka amai vakabva vati muZimbabwe hamuchagariki vanangu, tava kutobuda muno muZimbabwe tinge tichienda kunze kwenyika. Ndokuzouya kwatakaita kunoku kuUK. Then tauya kunoku amai vakazofa. Kufa kwakaita amai kwakatityisa, because amai vakangotanga kurwara ari masikati, then hwakazoti hwava usiku amai vakangotanga kungoridza mhere, ende zvainge zvichityisa, because vaita sekunge vainge vaine zvinhu zvavainge vachiona izvo zvainge zvichivatyisa. Amai vakazofa, takatogara navo, vakangotanga kungogwina, vakatotanga kutobuda ropa muno, zvekare nefuro rainge richibuda mumukanwa. Saka mushure mekunge amai vashayika mukoma, ndipo apo hanzvadzi padzakazoti dzainge dzisingachadi kuti tirambe tichingodzokera kuZim, because taipota tichidzokera kuZimbabwe. Vakabva vachizoti taifanira kuti tinge tichitengesa maassets ose awo ainge akasiyiwa nevabereki vedu. Saka hatina kuzodzokera kuZim, ndokubva tachizotengesa imba. Tine imba iyo yatakatengesa mukoma, asi dambudziko riripo manje nderekuti imba iyi tatova ne3 times tichitengesera vanhu vakasiyana. Saka vanhu vose avo vatinenge tatengesera imba vanozodzoka zvekare kwatiri vachitiudza kuti vanenge vachida mari yavo back, because pamba pacho hapatogariki mukoma, pane zvinoitika. Imba iyoyo mukoma haina kupera kuvakwa, because ndipo apo baba vangu pavakazotanga kupenga, imba payainge yava kuvakwa. Nanhasi uno haisati yapera kuvakwa, ende vanhu vose vatinotengesera imba vanogumisidzira vadzoka kwatiri. Saka nyaya yandiunza pano mukomanashe, vanhu vatakapedzera kutengesera imba iyi vakapera kufirwa nevana vavo. Mwoyo wangu unotorwadzawo kuti zvinhu zvakadai hazvifaniri kuti zvinge zvichiitika, kuti ungafirwa nevana simply because waitawo investment ukatenga imba. Saka chandiunzawo pano mukomanashe, ndikuda kubvunzawo kubva kune vedare renyu kuti zvinoitawo here kuti ndinge ndichitaura naye mukadzi wemurume uyo akatengeserwa imba nebrother yangu, ndinge ndichimuudza kuti of course kunyange zvavo vakatenga imba, but zvanga zviri nani kuti vange vachitaura nebrother yangu, vange vachidzoserwa mari, because imba iyoyo inotofanira kutoti inge ichitotengwa back nebrother yangu, otherwise vanongoramba vachingosangana nezvakaipa chete sekufirwa kwavakaitwa nevana vavo vose. It is not the first time zvinhu zvakadaro zvichiitika. Apa brother yangu atova neumwe hutsinyi hwekuti handichanzwisisi kuti munhu akaromba here kana kuti, because anotozviziva, tose tinozviziva kuti imba yakasiyiwa nemaparents edu, imba iyoyo ine zvinotonetsa zvinoda kugadziriswa, but iye anodhila nerimwe lawyer iro rinoti kana kuri kunzi akadzosera vanhu mari back, then vanobva vachizotanga kuitengesa zvekare imba iyi. Handizivi kuti ndodii, ndiri kutsvakawo advice kubva kune vedare renyu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I do not want to be part of this anymore.
when you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu vari kuti ivo hanzi imba yemaparents avo, imba iyoyo hanzi kana kuri kunzi ikangotengwa nemunhu hanzi munhu iyeye anoshayikirwa nevana, uye zvekare hanzi imba iyoyo haukwanisi kuti unge uchizoipedzisa kuivaka. Zvakangooma. Hanzi ndoita sei, ndoudza here mukadzi uyo ane murume wake akatenga imba kubva kune brother yavo kana kuti kwete. Hanzi ndinotya kuti zvimwe kuda vanokwanisa kuzoita go back to sender, because vanhu vacho hanzi vanoratidza ivo kuti vanobata-batawo mishonga yapakaipa. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. Hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Murume wangu akafa apo pandainge ndichiri ne25 years. Right now ndava ne33, but ndiri kutadza kuti ndinge ndichiwana munhu wekufambidzana naye ameno kana aripo anenge achida anokwanisa kupa mukoma nashi mafone numbers ake. Ndaneta kubva pakashayika murume wangu kusvika pari nhasi. Ndakangoita bonde nemurume mumwe chete akabva achizofa. Murume iyeye mushure mekunge tabva mukurara tose akatondiudza kutoti wandidyira upenyu hwangu. Saka handina kunzwisisa pakati wandidyira upenyu hwangu. Then ndokubva achizotanga kurwara. Ainge ava kuita sekunge munhu ane AIDS zvekuti kana neni ndakatombotya ndikati maybe nditoriwo HIV positive, maybe I am a carrier. Akafa murume iyeye. Ndairamba ndichingoenda kuchipatara, but ndainge ndichingoudzwa kuti I am HIV negative. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, pandakaroorwa nemurume wangu ndainge ndiine 22 years. Hama dzemurume wangu hadzina kumbogara dzakandifarira, because ivo vainge vachida kuti ange achiroorawo musikana wemuvhileji mavo. Iye ainge achibva kuChipinge, takasangana muHarare, ainge ari mupurisa. Tasangana kudaro ndokubva tachizotanga kufambidzana, then ndikabva ndachizobatira pamuviri. Ainge asingatodi kuti ange achienda neni kumusha kwavo, but ndakamuudza kuti zvainge zvisingaitika kuti ndinge ndichinzi ndiri munhu asingazivi hama dzemurume wake. Ndikati ko kana ukafa ndozodii? Ndipo patakabva tachizoenda tose kumusha kwavo. Takati taenda kumba kwavo kuChipinge mukoma. Zvandakaona ikoko zvakandikatyamadza nekundityisa. Zuva ratakasvika mukoma ndakaona kuti hama dzake dzakaratidza kuti dzainge dzisina kundigamuchira, but semunhu ainge achida murume wake ndakangozviudza kuti pano ndaunzwa nemurume uyu, iye as long as achindiudza kuti anondida handina kwandinoenda. Saka ndakaramba ndakagara, even though vainge vaine mashoko mamwe avaitaura ainge achindirwadza. Asi mukoma ndakazoti ndatumwa navamwene vangu, vakanditi muroora buda panze, pane chipoto chandiri kuda. Ndikabva ndabuda panze ndichienda kunotora poto iyo yainge iri kudara. Ndakati ndichifamba mukoma ndakaona kamba iyo yakavhunduka. Payakandiona kamba iyo yakachinja ikaita imbwa, ndokubva yanyangarika mushure mekunge yahukura, asi yakangohukura ka1 kamba iyoyo. Ndo zvandakaona izvozvo. Ndakati ndichinopinda mumba, then ndakati ndichida kuvaudza kuti ndainge ndaona kamba iyo yainge yashanduka kuita imbwa. Guess what? Vakati vainge vasingadi kuzvinzwa. Vakati vanhu veHarare mava kutoda kutoti puma uroi izvezvi. Ndokubva ndatongonyarara, because ndainge ndisati ndatovaudza kuti naimi ndaona kamba yashanduka kuita imbwa. Ndakangoti mama pane zvandaona. Vakabva vatoti kwandiri nyarara zvako, because vanhu veHarare tinokuzivai
munenge mava kutoda kutoti puma uroyi ipapapa. Saka ndakabva ndatongonyarara zvangu. Murume asi ndakamuudza akangoti zvaunenge waona haufaniri kuti unge uchitaura nekuti zvinozoita sekunge unenge puma vanhu uroyi. Ndakatoona kuti munhu wangu ainge asiri kubhilivha mune zvandainge ndichimuudza, but iye ainge achitozviziva kuti zvandainge ndaona chainge chiri chokwadi. It was not my imagination, sezvaainge achida kuti ndinge ndichifunga kuti it is just an imagination. Saka akazotondiudza mushure mekunge tabvako kuChipinge akati zvidhoma zvagogo vangu. Saka handina kungoona kamba chete ichishanduka kuita imbwa, ndakazovaona gogo vake navamwene vangu vakapinda muimba umo mandainge ndichirara nemurume wangu, because takagarako kweabout 3 months tigereko kuChipinge. Chakandinetsa mukoma ndechekuti kunyangwe ndainge ndavaona vachipinda murumu vakatovhara dhoo vari vaviri, asi kubuda kwavo handina kuvaona. Ndakangoramba ndakatarisa ndichiti zvimwe kuda ndichaona vanhu vachibuda, because ndainge ndichida kuona kuti vari kumboitei mumba mandinorara nemurume wangu. Sei vaita zvivindi zvekupinda mumba munorara muroora wavo nemwana wavo, asi kubuda kwavo handina kukwanisa kuvaona. Ndakazotovhunduka mushure mekunge murume wangu angobudikira akandibvunza kuti kouri kuitei, because ndainge ndakawanda. Handina kuda kumuudza zvandainge ndaona nezvandainge ndakataimira. Mukomanachi handina kumbogara ndabvisa ziso rangu kudhoo, ndakangoramba ndakatarisa. Asi chakandishamisa ndechekuti ndakazoti ndaenda ndikavhura dhoo ndikatoona mumba kuti mainge muri empty, ende ndakaona kuti mubhedha wainge wawaranyurwa, machira ose akakandwa pasi. Rumu iyoyo yainge isitorina hwindo. Zvinhu zvakandinetsa. Ndakabva ndachizoudza murume kuti I wanted to go back home. Ndikatanga kunyepedzera sekunge munhu ainge achirwara. Ndikati ndava kuda kudzokera kumba. Akanditi it is okay. Ndava kuda kudzokera kumba, ndipo apo vakabva vachizotanga kuita sekunge vainge vava kundifarira. Vamwene vangu nagogo vemurume wangu vava kuita sekunge vanondida, vanondifarira, vachiti usaenda, unofanira kuti unge uchimbogara kunoku kusvika mimba iyi yazozvarwa. Ndikati hazviitika kuti ndinge ndichizonzi ndinozvarira kunoku apa iri first time, ndinofanira kuti ndige ndichidzokera kumba. Saka ndakazodzoka kuHarare nemurume wangu. Tadzoka kuHarare mukoma, then ndopa akazotanga kurwara. Iye akanditi nerimwe zuva ainge arota gogo vake, achirara nagogo vake. Akangoti achingopedza kundiudza wopedza ainge akarota kuti ainge arota achirara nagogo vake. Mukoma ndokubva atotanga kutokosora. Akaramba ongokosora basa, akatombonzi ange achimira kuuya kubasa because ainge ava kurwara. Then ndikazoenda naye kuchipatara, ndokubva achizonzi ainge aine TB. Within 7 months murume wangu ainge atoshayika. Asi zvandakaitwa parufu rwake, I think kuti ndo zvimwe zvinokonzeresa kuti ndisakwanisa kuwanawo murume anenge achida kudanana neni, because suit yavakazomuviga akaipfeka vakandipfekedza mukomanashi zvisina kuzivikanwa nehama dzangu idzo dzainge dziripo parufu rwemurume wangu. Vakanditi isecret yavo yemumhuri, sezvo ndainge ndichiriwo mwana mudiki. Vakati vainge vachida kundisunungura kuitira kuti in the future kana kuri kunzi ndinenge ndichida kuzoroorwa zvekare ndisazonetsekana nekuwana murume. Saka I believed them mukoma. Then vakabva vachizonditora vakandiendesa kubedroom kwagogo. Vakabva vachizoti ndaifanira kuti ndige ndichipfeka suit. Ndakaipfeka suit iyoyo mukoma. Then ndapedza kuipfeka suit, then vakabva vachizoitora vakabva vachizonokurura murume.
hembe dzaainge abva kumochwari akapfeka vakazomupfekedza sutu iyo yavainge vambondipfekedza. So ndinofungidzira kuti maybe ndipo pakabva dambudziko rangu ipapo, because after that semunhuwo wenyama ndakazosanganawo nemurume wandakazotanga kufambidzana naye, ainge atoriwo friend yemurume wangu, then ndokubva achizondipfimba sezvo iyewo ainge asina munhu panguva yacho iyoyo. Takazotanga kufambidzana, takati tarara tose, akazotanga kurwara, airwara achizvimba nhengo yake yekunzvimbo kwakavanzika, ndokubva achizofa. Kubva ipapo kusvika pari nhasi mukoma, handikwanisi kuti ndinge ndichiwanawo murume anondida. Varume vanotonditya even though ndiri munhu akanaka. Saka nyaya yandiunza pano mukomanashi ndeyekuti kana kuine munhuwo uyo ane zvivindi anenge achidawo mukadzi, ndiri pano kana aripo, kana asingatyi, I am here. Anokwanisa kukupai mafone numbers ake, then tobva tachizotaurirana. Kana kuri kunzi tinenge tawirirana, tongotiwo ndimwari vanenge vaita kuti tinge tichizosangana. But dambudziko riripo mukomanashi ndiroro rekuti ndine zvandakaitwa pakuvigwa kwemurume wangu. Ndakapfekedzwa sutu iyo yavakazopfekedza chitunha chemurume wangu, so handizivi kana paripo panobva dambudziko rangu. Handizivi kuti ndinofanira kuti ndige ndichiita sei kuti ndikwanise kuwanawo murume anondida. It has been a very long time, kuguma bonde uchiri ne25 years. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vahanzvadzi vedu ava zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Kusei makazobvuma nhai vahanzvadzi kuti muge muchipfekedzwa sutu? Dai makagara maudzawo hama dzenyu dzainge dziripo kuti ndiri kunzi ndinofanira kuti ndinge ndichipfekedzwa sutu iyoyo hanzi ndo ichandisunungura kuti ndige ndichikwanisa kuzowana munhu anondiroora in the future. And now I don't know kuti why musiri kuda kuudza hama dzenyu, because ivo vachitaura vanoti hanzi tinongozvinzwira nungo. Hama dzangu hanzi vanhu vasiri that hard, but vainge vachiti vanongozvinzwira nungo. Ndinoona sekunge kutogadzirwa kwavakatoitwa vahanzvadzi kuti vasatoudza vanhu nyaya iyi, so that vasazowana munhu anovabatsira. Ngatitaurei navo mucomment section. Vari kuti kana arikowo murume uyo anenge achida mudzimai, hanzi ndiripo, but the last man that she slept with hanzi akafa. He was also a best friend to her late husband. Pakaipa kuona kamba ichichinja kuita imbwa.